vatudonetsa inamuzama kuita zaunoda asi ndikaona zaunoda ziri izvo zvandinoda epinoita muvu inamuzama kuita zaunoda asi ndikaona zaunoda ziri izvo zvandinoda epinoita muvu kanzi pari kudiwa airtime toti let me do daliwa mi zikanzi pari kudiwa machips ini handirambe ini handiti nix asi vakanzi pari kudiwa woti unondidira zviri zvesensi bebi noti nini ndoishakira kupi ndoitsvakira kupi inamuzama kuita zaunoda asi ndikaona zaunoda ziri izvo zvandinoda bebi ndoita muvu inamuzama kuita zaunoda asi ndikaona zaunoda ziri izvo zvandinoda bebi ndoita muvu asikana ipapo paunei ndichikupfimba imoti chinodei thebhesi iri kutokupa ipei obva undopiwa lavawei andivasarudza zvaunoda bebi chinembauka zvandinoda ine zvizhinji zvandingadawo kutaura asi gumagumondoti ndinambozama kuita zvaunoda asi ndikaona zvaunoda ziri izvo zvandinoda bebi ndoita muvu ndinambozama kuita zvaunoda asi ndikaona zvaunoda ziri izvo zvandinoda bebi ndoita muvu kanzi pari kudiwa airtime toti let me do daliwa mi zikanzi pari kudiwa machips ini handirambe ini handiti nix asi vakanzi pari kudiwa woti unondidira zviri zvesensi bebi ndoti nini ndoishakira kupi ndoitsvakira kupi inamuzama kuita zvaunoda asi ndikaona zvaunoda ziri izvo zvandinoda bebi ndoita muvu inamuzama kuita zvaunoda asi ndikaona zvaunoda ziri izvo zvandinoda bebi ndoita muvu Did you hear the producer?